ambuya wangu inini handizivi kuti zvinoita here kana kuti amai yesu vanochanya kumba kwemwanasikana asi vanokwanisa here kunorara pamubhedha apedza uchinditi inzwa kashamwani izvi zvauri kutaura zvese hatisangani mumba kana musina mufaro ndofunga kuti zvinhu zvinonetsa chekutanga chasakisa kuti nhasi ndinge ndiri panapa kana tiri padare panapa ndofunga taitogara kana kuri kushupika taishupika tese nemudzimai wangu achasakisa kuti tisvike panapa dare inhawe zvinhu zvandaionawo pakugara kwedu tiri waini mudzimai wangu akaita mamessages mufoni ekutanga akamhanya nemisha yese kunana sekuru kumadzikoma angu achizama kukumbira riregere kana kuna baba handina kuchita nekuti chinja ndakaona ndechekuti ikasvika